Ini ndiri mudzimai ane makore 42 yekuberekwa. Ndiri kuda kureurura kuti ndakadyisa murume wangu munyika ino yatiri yevatorwa. Zvakaitika murume wangu munhu aiva shumba mumba kana kubhava chaiko aiva murume aishungurudza vanhu. So nekunyanya kurohwa kwandaiitwa pane vamwe gogo vemuno South Africa vakanditi ndinokwanisa kukupa mushonga unonzi korobhela. Asi mukusanzwisisa mumutauro ndinoona sendakakanganisa nekuti ndainge ndanzi tikaita bonde nditore hurume hwake ndozozanganisa nechikafu anobva apava kwandiri. Asi pane zvimwe zvavakataura zvandisina kunzwisisa kuti ndibvunze gogo ava ndakatadza. Because zvainzi ndlozi riri pavari dere hondo rinogara rine hasha zvekuti ndakatobva papamba pavo ndava kudzingwa nekuda kwekusakwanisa kunzwisisa zvaitaurwa mudare mavo. Uyezve ndainge ndabva mukurohwa nemurume zvekuti rimwe ziso rangu raisakwanisa kuvhurika nekurohwa. So ndakangosvika ndikaita zvandakaita pasina nguva murume wangu akabva apava bati kupava kwacho kwakanyanyisa. Saka iniwo ndakazoita chivi chandaisafungira kuti ndingaita. Ini ndaive ndiri munhu ainge ati ndivara nekurohwa for 7 years. Saka feeling chaiyo yerudo yainge yapera. So pandakanyengwa nemumwe murume ndakatoshamisika kuti heya ndinotokwanisa kudivawo. Saka semunhu akarorwa ari mhandara pandakanzwa mhando yemumwe murume ndakabva ndapanduka kutaura chokwadi kwakanaka ndakabva ndaluza control. Also nekuda kwekuti mumba nyangwe ndikabuda ndikanonoka kudzoka murume wangu haachakwanisi kusimudza musoro. Saka zviri kuita kuti ndiluze control. I've tried kuita one boyfriend but chinoitika ndechekuti chikomba chaonenge wati chichava one chete chinobva chakurwadzisa wotsvaga futi chimwe kusvikira wava mhuka yemusango. Ndinokumbirawo kubvunza kuruzhinji rweZimbabwe kuti kana ukapfuwira murume zvinokonzera here kuti upindwe nemweya wakashata. Because zvandiri kuita murume wangu zvinosiririsa. Asati aenda kubasa anosiya asuka ndiro dzatinenge tadyira. Usiku kana adzoka kubasa otanga kuti wani kubika kusuka ini ndakangogara and ustupid wandiri kuita wakashata. Ndakatombobuda last month kuma 7 PM kunotenga something pa tuck shop. Umwe murume akatanga kufamba neni akatanga kundibata bata kusvika taita bonde pa side pe road. Ndinonzwa mumoyo mangu handichadi hunhu uyu but zviri kuramba kupera. Please ndibatsirewo ndichatera mumacomments enyu kuti ndingakwanisawo kupedza sei hunhu uyu watanga muupenyu hwangu.